vakaunganidza maleftovers echingwa bedzi vakazadza matengu 12 but havana kumboita leftover rehove kureva kuti vanhu vakadya hove dzese vakasiya chingwa. End of the fish. Marufu ati kudii? Marufu ati pama-leftovers hove hadzina kusara, chingwa ndo chega chakaita sei? Ndo chega chakasara. But verse iyo ndaisa apo iyo guys. We are neither the worse if we do not eat, nor the better if we do eat. Hey. Zvakangofanana. Kana usina idea yekwazviri kubva, iwewo ndiwe unoparidzira vanhu kuti mitemo ineguma isina basa because hauna idea yekuti zviri kubvepi zvichiendepi. I wish I understood this scripture when I was in the SDA shrine, because Ellen G. White wrote a book called Counsels to Food and Diet, and in there she said that all those who eat flesh, who eat meat, are half-converted Christians and they will never make it to heaven. And so, which implies that food does commend us to God. Yes. Against this scripture. Yo, is it okay? Pogoke TV, right? That's an overreaction started from today, whereby we analyze and criticize videos across the internet. Hanzi Chekudya jiswibise asi zvinobva muromo mako. I don't got my sayings that no one's up a gate. I just was not in Bible. The mamwa de ngobikira akaita sana money is the root of all evil. Kuti tikazoita Bible tozona pakazi the love of money is the root of all evil. But munhu anozenga kuti love of money is the root of all evil. Saka vana Chekudya achisvibise vai. Nhasi shoko renyu ndauya naro. Apostle Chiwenga and Evangelist Marufu is going to talk about that, and there's going to be kusiyana kwama ideas nekusiyana kwama views nekusiyana kwama testaments pavari vese vanhu vari two aya. But I'm going to analyze this video and we are going to dive deep into this video tichinyasoona kuti anyasorova shoko ndeupe apapo zvisina kukota nekareligion mukati kana kukota nekaold testament mukati katisina mbobvira tararama mahari. Sa as we advise vanhu kuti vapote vachirova haso mukurarama, if you want to advertise on this channel, the number is on the screen. Uyezve tinokurudzira vanhu kuti potaiwo muchitaurawo nevamwe handitika. So if you want to chat with me, the number is also on the screen, and if you want to be added mu WhatsApp group Regod KTV, the number is on the screen. You send me your number, I add you. If you wanna support this channel with anything that you can support us with, the number is also on the screen. Vese vari mutomboshava varida kugerwa batai mukomanari apo yo yeye ndianondigera yeye. So without wasting much time, let's dive deep into the video. Timbonzwa kuti maboys vari kumboti kuti zvanhasi. Mitemo yakanyorwa pamudombo ndo ma10 commandments, tinogona kumati ma-moral laws. Mitemo inoburitsa pachena ukama huripo pakati pemunhu naMwari neukama huripo pakati pemunhu nemunhu. Nekuti ma10 commandments aya aiva ne4 ari pahwendefa rekutanga nemamwe 6 ari pahwendefa rekupedzisira. 4 acho mukamacherechedza ari pahwendefa rekutanga anoburitsa pachena ukama huri pakati pemunhu naMwari. 6 ekupedzisira anoburitsa pachena ukama huri pakati pemunhu nemunhu. Saka tichimati ma-moral laws ari kuburitsa pachena ukama neunhu. Kana uchida hama yako hauibire, uchida hama yako hauite upombwe nemukadzi wake, uchida hama yako hauchive chekwake, uchida hama yako hauinyepere, uchida hama yako hauiuraye, uchida hama yako neveropa rako unokudza baba namai, uchida Mwari wako hauite zvifananidzo, uchida Mwari wako hautambe nezita rake, uchida Mwari wako haunamate mumwe Mwari kunze kwaiyeye, uchida Mwari wako uchachengeta zuva reSabata. 10 commandments. Mitemo yairarama iri pakati pevana vaIsraeri. Sei yanga yakanyorwa padombo? Because Mwari aida kuti mitemo iyi ainyore mumwoyo mavo. But vanga vakaoma mwoyo. Mwoyo yavo yanga yakaoma. Mwari ndo kunyora mitemo iyi padombo. Kuvaisira pachena kuti aida kunyora mitemo iyi mukati mumwoyo yenyu. But mwoyo yenyu yakaoma.
Saka ndainyora padombo kuti muone kuti ndo maomero akaita mwoyo yenyu, mitemo yangu haikwanisi kurarama mukati menyu. These were rebellious people. Vaiva neAdam and Eve. Kana tabva pamitemo iyi iri 10, vaiva nemwe mitemo yatiri kutaura yakanyorwa mubhuku ainzi maordinances, mitambo. Mitemo iyi yanga yakanyorwa mubhuku yaiva mitambo 7 takaiintrodusa palast episode, kuti vaiita mutambo wepassover, voita mutambo wezvingwa zvisina mbiriso, passover takatoitarisa, voita mutambo wezvingwa zvisina mbiriso, voita mutambo wemafirst fruits. Mitambo iri mitatu unogona kuona kuti yaiitwa mumwedzi waNisan. Mwedzi waNisan ndiwo waiva mwedzi wokutanga pagore pakalenda rechijudha. Saka musi wa14 Nisan vari kuita passover, musi wa15 Nisan vari kuita mutambo wezvingwa zvisina mbiriso, musi wa16 Nisan vari kuita mafirst fruits, vaenda kumunda vanotora zvibereko zvokutanga vouya nazvo pamberi paMwari, vozogara voverenga 50 days after Passover. Day rechi50 after Passover vobva vaita mutambo wePentecost, yainzi the feast of Pentecost. Kana vabva pafeast of Pentecost vanombogara nguva nemwedzi. Mwedzi wechi7 votanga futi mitambo ya. Mwedzi wechi7 day rekutanga pamwedzi iwo rainzi Sabata. Voridza mabhosvo for 10 days, yaibva yainzi feast of trumpets. Day rechi10 muprista mukuru opinda munzvimbo tsvene-tsvene votanga feast of atonement, akuchenura sanctuary yanga yasvibiswa gore rese. Kana vabva pafeast of atonement vochienda kufeast of tabernacles. These are very important details when we are approaching Colossians 2 verse 16. Kana usina idea yekwazviri kubva, iwewo ndiwe unoparidzira vanhu kuti mitemo inoguma isina basa, because hauna idea yekuti zviri kubvepi zvichiendepi. Saka taona kuti tine mitemo iri pakati pevana vaIsraeri. Tine mitemo yavainayo inonzi moral laws, toita mitemo yavainayo iri kunzi ceremonial laws, mitemo inobata ordinances avari kuita. Tozoita mwe mitemo anonzi health laws, mitemo iri kubata utano hwavo. Ndo mitemo yaunoona Mwari achivarambidza kudya dzimwe mhuka atinoti isusu carnivores, mhuka dzese dzinomwa ropa. Mwari achiti musadya mhuka idzodzo. Kana makuda kudya mhuka, idyai mhuka ine maonda akaparadza nenoziya inonzi herbivore. Because mhuka inodya ropa, anotaura pana Genesis chapter 9 kuti ropa ndio upenyu hwemhuka. Saka health laws, God is regulating them. Haana kuti nguruva idyike, haana kuti tsuro idyike, but ari kuti haina utano. Hazvinei nguruve, tsuro, miramba, hazvinei nekuuya kwaJesu. Hapana tsuro payaimirira kuti Jesu achafira vanhu, hapana nguruve payaimirira kuti Jesu achafira vanhu, hapana. But zvaiitika ndezvekuti zvairatidza kuti Mwari anoda kuti vave neutano. Saka health laws. Tozoitawo futi civil laws, kuti muJudha anorarama sei nemwe muJudha. Kwangu nemitemo imwe yaizoitikawo yekuti kana uchinorima kumunda kwako unorima sei, zvimwe zvacho zvaiva prophetic. Alright guys, tisati tapinda muna Apostle Chiwenga, I would like to comment just a bit parikurasika the evangelist. Kudhara handi vataura nyaya yekuti hanzi iwewe unoparidza kuti mutemo haisina nebasa, wakarasika. Let me tell you kuti why mutemo isisina basa. Kudhara paiti munhu handitika, pobva pati mutemo, pobva paenda priest ipapo, pobva pati kubayira zvivi handitika. Saka which means uchatanga watedzera mutemo wobayira chipiriso chako na priest, ndokuti uzoona uso hwaMwari. Mwari vaizouya kwakupedzisira ukuku handitika. But now in the New Testament now, I want you to see the trick now. Handiti tati pane munhu, pane mutemo, pana Mwari handiti. Now mu New Testament kwakuti munhu handiti anoona Mwari anova Jesu handitika. Jesu anova futi the priest handitika. Saka tiri kuti Jesu ndiye priest, Jesu ndiye law handiti, because he fulfilled the law. Saka Jesu ari priest kudaro, ndiye ari kuenda pamuchinjikwa onozvirovera iye handitika, obva abvisa matadzo ako
handitika. Saka which means kuti munhu ari kutanga aona Mwari, handitika. Then pamutemo pekupedzisira apapo, pamutemo apapo, handiti Jesu ndiye anoita kuti ugone mutemo iyoyo. Why ndiri kudaro? Mukanotarisa kuna Galatians 5 panonzi the fruit of Holy Spirit, handiti, is love, joy, kindness, long suffering. Chii chiri kuitika panapa? Kudhara kwainzi munhu kuti uone chiso cha Mwari unofanira kutanga waita mitemo yese woitedzera. Woenda kuna prisita, wonobayira zvivi zvako zvoregererwa, wozoona Mwari. But now ku New Testament Jesu auya, handitika, ari kusvika achiti iwewe munhu haugone mutemo. Saka first you need me. Inini usati watomboita mutemo, you need me, handitika. Wanida inini, ndini ndichakubvisira zvivi zvako zvese, ndakubvisira zvinhu zvako zvese, obva wasara wa blameless. Then ndini ndichazokugonesa kutedzera mutemo by putting the Holy Spirit upon you. Mweya Mutsvene ndiye achazoita kuti uzogona kutedzera mutemo. Paibe paanotaura kuti those who love me will follow my commandments. How are they following Jesus' commandments? Through the Holy Spirit. Pana Galatians 5 panozonzi the fruit of the Holy Spirit is love, joy and kindness, long suffering, what. Then ukadazozvitarisisa ma 10 commandments haana basa because everything was mentioned in the New Testament. Chine chekuita nema testament esaya zvakamentionwa ipo pana Galatians 5. Pauro anotonyora kuti drunkenness, vanoita idolatry, vanoita covetousness, vanogosipa, they will not enter the kingdom of heaven. So zvinototaurwa more in specific, handitika zvinhu izvozvozvo zvinotokucontrola iwewe zviri under the New Testament of Jesus Christ. The problem with Evangelist Marufu is he is coming with the gospel revanhu vakararama kudhara kwatanga tisingatotenderwe also kuti tinge tichitobata ma 10 commandments iyayo. Right now we don't follow the 10 commandments of Moses, we follow the commandments of Jesus Christ, which is in the New Testament. Are not love your brother, are not love. Handiti muri kupaona. So ndo era iri kuitwa na Evangelist Marufu vari Old Testament. Preach unto you that you should turn from these vanities unto the living God. So those of Lystra worshipped Mercury and Jupiter, the planet gods. Peter, Paul and Barnabas told them, stop worshipping these idols. He called them vanities. Come and worship the living God, which made heaven and earth, and the sea, yes, and all things that are therein. So from verse 15, Pastor Chiwenga, brother in charity, yes, Paul preached to Gentiles like you and me, who worshipped idols. He told them, your idols are dead gods, useless, they don't help. Worship God of heaven. He is the one who made the earth and the heaven and the sea and every living thing inside it. So we want to find out if Paul said, if you worship God, there will be food in your kitchens. If you believe in Jesus, you build mansions and drive great multi-million-dollar cars. Okay. Verse 16. Who in times past God in times past suffered all nations to walk in their own ways. Before Jesus manifested, only one nation, Israel, served God, Yes. under the guidance of the law of Moses. To all these nations that were not worshiping God, he allowed them to walk in their own ways, to imagine idols, make them and worship them. He allowed them. Yes. He did not approve them, but he allowed it. Yes. Verse 17. Nevertheless, However, he left not himself without in those witness. days when the Gentiles worshipped idols, having been allowed by God, God did not
fail to give them a witness of himself to these Gentiles worshipping in their own ways, to these Gentiles like you of Iconium worshipping Jupiter and Mercury. He testified about himself to you. How did he do that? In that he did good. God did good And gave to us- idol worshippers. What good did he do? And gave us rain from heaven. God gave rain to idol worshippers And from heaven. and fruitful season, God gave fruitful seasons to idol worshippers. filling our hearts with food and gladness. He allowed you to eat and to be happy. Amen. There was no drought in Lystra, Pastor Chuma, No. which the pastor could use to say, you see this drought, it's a punishment from God because you are worshiping idols. So leave the idols and come to God. God filled the hearts of idol worshippers with gladness and food, Yes. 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 regardless of them serving their idols. So food was not given by God on condition of devotion. God never used good food to force people to worship him. No. Worship me or you will starve to death. Never. Right, but panapa tiri kutarisa Paul So aya anga ari maopening remarks ari avo vese vari 2. So now zvatakuita manje takuchipinda pamwoyo wenyaya manje iyi yaround 2 iyi marounds aya i3 guys. So rambai makateerera, this is going to be very very helpful. na Colossians 2 ataura nyaya the book of ordinances. Saka toda kumbopinda maordinances aya nhasi toda kutora imwe 1. Takatarisa mutambo wepassover, nhasi toda kutarisa mutambo wezvingwa zvisina mbiriso. Mutambo wechingwa chisina mbiriso mutambo unokosha waiitika pakati pevana vaMwari. Panada kuti muone kuti the book of ordinances rakanga risingagare mukati meareka. Mukati meareka maiva nema10 commandments, moita the rod of Aaron, moita the pot of manna. But mamusina the book of ordinances. The book of ordinances raigara panzi peareka. Fungo yacho iyo munoiwana pana Deuteronomy chapter 31 verse 24. Let's go ipapo munoona Moses achipapa instruction kuti moisa pai the book of ordinances. Inoti panapa zvino Moses wakati apedza kunyora mashoko omurayiro uyu mubhuku kusvikira apera akati Moses akarayira vaRevhi vaitakura areka yesungano yaJehovha akati, torai bhuku iyi yomurayiro muiise parutivi rweareka yesungano yaJehovha Mwari wenyu kuti ikupomerei mhosva ipapo. Saka zvanzi panapa inofanira kukupupurirai ikupei mhosva. It must stand as a witness against you. Saka paside peareka paifamba paine the book of ordinances yairamba ichivaudza kuti kunyange mauya negwai kutemberi nyaya yenyu haisati yapera. Jesu anofanira kuuya kuzokufirai. Kunyange mauya pasanctuary yaMwari ropa rikadeuka chairo renzombe nerembudzi hariregerere zvivi but panoda raKristu. Saka hanzi ngarigare mitambo iyi ngaigare iri pachena kuti irambe ichikurangaridzai kuti muchada mudzikinuri. Saka yaiva pamhosva kuti kana Jesu asati auya hamusati mawana kusunungurwa. Saka the book of ordinances yanga isingararami mukati meareka. The book of ordinances yairarama pasaidi peareka. Moses akaisa bhuku iroro ipapo kuti ripe mhosva vana vaIsraeri. Saka Paul akazviona akati no, bhuku iri rakabviswa ipapo rikaroverwa pamuchinjiko harisisipo nekuti mumvuri wezvichauya raimirira zvaizouya. Pakanzi usaba, usauraya, usaita upombwe hapasi kunongedzera Jesu. Pari kutaura kuti kana ukatyora ipapo wava nezvivi, wava mutadzi. Igirazi ndo karekta yaMwari. Igirazi rinokuratidza zviri Mwari kuti Mwari waunonamata haisi mhombwe, Mwari waunonamata haisi mbavha, Mwari waunonamata haareve nhema, Mwari waunonamata haana ruchiva, Mwari hakuna mumwe kunze kwake, zita rake rakakura, Mwari ndiye musiki, ndosaka uchengeta sabata. Rinokuratidza zviri Mwari. That is the character of Jesus, the character of God. Mitemo negumi ainongedzere kuuya kwaJesu. Mitemo negumi airatidze kuti Kristu anozouya kuzofira vanhu. But maceremonial laws anotaura pachena kuti Jesu aizofira vanhu. Chese chaiwanikwa imomo
chainongedzera Jesu. Mitemo yaiva muperekedzi wedu kunotisiya pana Jesu. Saka regai titore pfungwa dzechingwa. Because tabva Passover taizonowana chingwa chisina mbiriso. Mukanoverenga Paul akaita take note of this. Paul akaita take note of this. Ndobva anyora mubhuku ravakorinde vekutanga chapter 10 kubva pavhesi ya1 kusvika pavhesi ya4 anenge achitaura jeni yemaIsraelites kubva muEgypt vachienda kuCanaan. We know kuti it took a day kuti vabude muEgypt, but zvakada 40 years kuti chiIjipita chacho chibude mavari. Vainetsa vanhu ivavo murenje, vakanetsa murenje. Havasi vana vakazvarwa murenje zvatakanzwa zvichiimbwa naMatthias Mere, no, vanhu vakanetsa murenje, vanhu vakabva kuEgypt. So of course musicians atinawo vanongotora advantage kuti iwo haverenge bhaibheri, wakanzi munya, saka vanokuimbira utamba heresi. Zvakafanira vaya vakaimba kuti Elia waenda nengoro yemoto, Elia haana kuenda nengoro yemoto, bhaibheri kuti akaenda nechamupupuri. But because we don't read this book, bhaibheri, we are easily deceived. So panapa mukanga makuverenga, Paul anoti vakayambuka gungwa vakabhabhatidzwa muna Mozisi, vakorinde vekutanga chapter 10 verse 1 to verse 4. Obva ati vakadya zvimwe zvokudya zvomweya, vakanwa zvimwe zvokunwa zvomweya, nekuti vaimwa padombo rakavatevera, dombo rakanga riri Jesu Kristu. Saka vakadya chikafu chomweya, chingwa chakaburuka kubva kudenga. Psalm 78 inoti vakapiwa chingwa chavatumwa, vakadya zviyo zvokudenga, kureva kuti bhekari yekudenga ndiyo yaibika chingwa ichi. Chingwa ichi chine zvachaireva kwavari. Chingwa ichi chisina mbiriso, chaiburuka pakati memaIsraelites. Ukaverenga Exodus 16 zvinonzi vakapopotera Mozisi, vakatoda kuti tife pano nenzara here. Mozisi akaenda kuna Mwari akati vanhu vakuchema nekuti vanhu vakatairangarira hove dzataidya kuIjipiti tisingatengi. Mwari ndobva ati ndichakunayisirai chingwa chichabva kudenga. Vanhu vanofanira kubuda mumatende vachinonhonga, kureva kuti Mwari anga asingadonhedze chingwa ichi patende rako. Mwari haapromote laziness, Mwari haapromote unyope. Chingwa chachaidonhera kusango, woenda iwewe wonochitora ikoko uchidonha kana uchichida, ende waifanira kumuka makiseni zuva asati rabuda. Because vanotaura vanoti the earliest bird catches the fattest worm. Saka waitobuda makiseni woenda unochinonga, ukanonoka zuva rikangobuda bedzi chaita chanyangadika. Chingwa icho wanga usingafanira kurara nacho, ukarara nacho honye dzinopinda. But zvimwe zviripo zvaunoona ibano zvekuti chingwa chani chakasiyana nechingwa chachelobels kana chebhekazini chatinacho nhasi. Because we know kuti chingwa kana chikagarisa achiite honye chinoita mamolds, but ichi chaita honye. Kureva kuti chiri chingwa chiri very unusual, chaiekita zviri strange. Honye dzaitouya usiku dzozara. But musi weFriday, sabata kana rakwana, vainhonga with the double portion, vainhonga nechemangwana, because chachisinganaye nemusi weSabata. Kureva kuti mana will never rain on Sabbath. Kana uchiona mana yako nemusi weSabata, asi Mwari ari kukuprovide. Mwari anambobvira akapa vanhu mana nemusi weSabata. Chingwa chaMwari hachiburuke nemusi weSabata, chinopedzisira kuburuka musi weFriday. And Friday tinonhonga with the double portion because we know kuti mangwana hakuna. Saka hanzi Friday honye dzasingapindi. Ndo musi bedzi weFriday waisapinda honye. Kureva kuti Sabata rakwanya honye dzaiti takunozorora raSabata. Ungakundwa here kuzorora kuchengeta Sabata nehonye? MuBhaibheri honye dzakachengeta Sabata. Saka kune vhesi iya inotaura inoti asi bvunzai nyumuka mubvunze shiri dzedenga dzichakuudzai kuti Jehovha ndiani. Nature sometimes inoteerera Mwari zviri better kupfuura vanhu. Saka chingwa ichi vaichipiwa breakfast, lunch nesupper. Kudzamara vakatanga kuita rebel, vakatanga kuti hatichadi chingwa, takuda nyama. Ukaverenga maPsalm 78 inotanzi vakati Mwari ungatigadzirira tafura here, takubudawo nyama. Nyaya yenyama kaena kutanga kunetsa nhasi, yaingonetsa even. Ukaverenga vana vaIsraeri vakainetsera, vakatoda nyama. Ukaverenga zvinonzi vakati toda hove dzataidya Ijipita, toda magaka, toda kuisa manwiwa imomo, toda kuisa hanyanisi nerikisi imomo nematomati. Yeah, I don't like it if a preacher exaggerate achishandisa zvinhu zvanga zvisiko, because ukati unaisa hanyanisi nemadomasi when those things never existed, wakutoti rasisa context yemharidzo. Tipe mapenzi vachibika vakati hapana chekudya, hapana chinhu chatinoona. Numbers 11 verse 4 to 6 inobva hapana chinhu chatinoona, hapana chekudya pano asi mana iyi bedzi yainzi mana. Ndo vakapa zita rekuti mana ivara rinoreva kuti zviiko izvi ameno zvatakapiwa naMwari. Saka Mozisi akaenda kuna Mwari akati vanhu vaiva kunetsera nyama. Mwari akati chivaudza kuti nyama iri kuya, hamungaidye zuva rimwe kana mazuva ane 10 kana mazuva ane 20, asi mwedzi wese kusvika yabuda nemumhino dzenyu. Vakaipiwa vakaidya,
vazhinji vakarwara vakafa, denda rikaiswa naMwari vakafa, they died because vanga vasingatendi mukuporesa kwake. Now, Okay, vataura nhau 2 handidika vati hanzi ivo ma10 commandments anga asinganongedze kuuya kwaKristu. The Bible iro pachezvaro mascriptures achitaura kuti the Old Testament was the shadow of the coming of Jesus Christ, but iye kana kuti hanzi ma10 commandments anga asinganongedze kuuya kwaKristu. Malaws aya anga ari outside maordinances ndiye ainongedza kuti Kristu achauya apa. What are you trying to say when those 10 commandments dzaiudza vanhu kuti this is the line so that you may see God, move in this line? Saka anozonza anongedzere kuuya kwaKristu papi iwo anga akafanira replace Kristu who was coming to fulfill the law, who was coming to be the law himself. Anga akato replace Kristu wachona, the law. Pese paunonzwa kuti law mu Old Testament handitika, it's Christ himself, because ndiye ari kuti uyai kwandiri iri law. Mu New Testament ari kuti inini the law ndavepo, since now mandiri you are able to do handitika, you are able to follow the law because I am the law. So if you kana uneni, you are able to follow the law. Handozvona, but kudhara manje the law, it was a way yaJesu yokuti follow the law and come to me. Saka achitaura danzi ma10 commandments haanongedzere kuuya kwaKristu. Why? And vanhu vakarwara nemana ka havana kurwara because mana ndo yakavarwarisa oro nyama ndo yakavarwarisa, because ndo kwavarida kuenda netopic yavo. Varida kuti nyama inorwarisa, ndo zvavada kutaura muchaona mberi. Vana kuti nyama inorwarisa, so pavakadya mana vakarwara because nyama inorwarisa, of which that's not the real issue yakarwarisa vanhu. Vanhu vaya vakarwara because vakaita zvavasina kuudzwa naMwari in terms of mana, then they got sick izve, because Mwari aida kuti vadepende kuti musachengete chikafu ichi, mukachichengeta chinoora, handitika idyai ipapo mubva maguta, so that mangwana you know kuti God will provide. Vamwe vanobva vaenda outside God's word and they got sick nemana iyoyo. Havana kurwara with the fact yekuti yanga iri nyama. So let's get to Apostle Chiwenga timbonzwa kuti varida kuti kudii, because Apostle Chiwenga vari kutaura in terms of the New Testament. why do you think the present day pastor is preaching otherwise? You see why you are poor? You don't go to church. You see why you are poor? You don't give to God. You see why you are poor? You are not under my anointing. Huh? So the people of Lystra had money, which God allowed them to have by their own hard working. And he said, I will bring you rain from heaven. I will give you fruitful seasons to fill your hearts with food and with gladness. Yes. Food, but no God. Gladness, but no God. Why would God allow godless people to be happy and to be filled with the food? Well, the answer is salvation matters are higher level matters. Amen. Yes. Remember 1 Corinthians 15:32, food and drink is for those who die tomorrow. It has no eternal life consequences to it. According to 1 Corinthians chapter 8 and chapter 10, neither if we eat are we the better, nor if we don't eat are we the worse. Yeah. We don't get better by not eating. We don't get worse by eating. It has no spiritual consequences. Food does not commend us to God. No. Please give us the NASB. I'm an apostle. I will show you scriptures. Give it to us. But Muri kuremembere vhesi inotaura kuti food is for the belly. Zvese zvinozongoora in the end. I know some people know the verse, vachatisira mucomment section. Ndandisina kunge ndaitsvaga, but there's a verse inotaura kuti chikafu ndechedumbu, and inozomenshena kuti zvese zvichazongoora when a person dies. To highlight kuti food
has no impact on spirituality yemunhu, just like Apostle is saying it right now. Food will not commend us to God. Food will not have any connotation. Amen. Pastor Shuma. Yes, amen. Chikafu hachina nhando kana maturo panhau dzekunamata. Tell us more. We are neither the worse if we do not eat, nor the better if we do eat. Hey. Zvakangofanana. Hey. Romans 14:17. We are a people of the book. Remember, this is scripture, Pastor Shuma. Would you want to comment on this one before we go to Romans? 1 Corinthians 8:8. Food will not commend us to God. We are neither worse if we do not eat, nor are we better if we eat. Zero consequences. Vakaguta hausi humbo hwekuti vari pedyo naMwari. Vane nzara hausi humbo hwekuti vakatukwa naMwari. You can't deduct a conclusion concerning relationship with God based on food, the availability or lack of thereof. Yese ndosaka ndichida vhangeri raApostle Chiwenga. It frees your mind. And it rinokusunungura, rinokupa freedom mukunamata. Unonamata uchifara uchinzwa kuti kunamata kunonakidza. Rather than vhangeri raEvangelist Marufu, rekuti rinokunamata richita kunge rwakakusunga futi mbira dzakondo mukunamata ikokoko, kwekuti unenge uchinyatsonzwa kuti hapana pandakabatwa panapa ende handibude zveshuwa. Yeah. What's your comment, Pastor Shuma? We are here with a rem architect approach to scripture. Amen. Yes. I'm startled right now, but I'm very happy. I wish I understood this scripture when I was in the SDA shrine, because Ellen G. White wrote a book called Counsels to Food and Diet, and in there she said that all those who eat flesh, who eat meat, are half-converted Christians and they will never make it to heaven. And so, which implies that food does Commend us to God. Yes. Against this scripture. It's a violation of scripture. Yes. I'm so happy. Did you listen to her teachings and started eating vegetables? Yes, I did. For how long? I ate. We were vegetarians for 3 months, me and my family, and we struggled very much. Yes, because every time someone was cooking a barbecue, we would shrink, because that smell was, you could not let it go. I just could not resist it. Yes. And one of the funny stories, our son, our oldest son, he must have been 4, I think. Then we visited a family, and they cooked salsa with meat. Okay. So we could not refuse, because we needed to show that you are happy with their reception. Yes. And my son said at the end, she said, am I komborera? Don't tell me. Yes. Imagine the embarrassment. So that is the day you said no. That is the day I said no, we're going back to eating. They must go to sleep with their doctrine. Chazvanakira apa guys handitika. Evangelist Marufu is SDA, and we have also another fellow guy who was freed from SDA. You just heard his testimony. So let's hear what Evangelist is about to say. Vapiwa chingwa chaireveko chingwa chaidyiwa nevana vaIsrael. Chingwa chavaidya. Saka paona muNew Testament Jesu anouya oda kudemonstrata pfungwa yacho nemiracle. Saka vhesi inoti akakwira pagomo ndobva ati ndipewo chikafu tipe vanavo.
zvikanzi panapa tine hove 2 nezvingwa 5. Jesu ndobva anamatira hove 2 nezvingwa 5. Hove ndo dzaichemerwa nemadzibaba avo murenje, chingwa ndo chavairamba. Ndobva avapa ndobva ati dyai. Vhesi inoti vakadya vapedza, Jesu ndobva ati ndiunganidzirei maleftovers. Vaunganidzira maleftovers, Bhaibheri rinoti vakaunganidza maleftovers echingwa bedzi vakazadza matengu 12, but havana kumboita leftover rehove, kureva kuti vanhu vakadya hove dzese vakasiya chingwa. Okay guys, I want to show you kuti Marufu azive Bhaibheri uyezve asi kuziva zvaari kutaura guys. Let's read verse iri kuna Mark 6 verse 43. Iri kutaura iyo kuti, and they took up 12 baskets full of fragments and of the fish. Marufu ati kudi, Marufu ati pama leftovers hove hadzina kusara, chingwa ndo chega chakaita sei, ndo chega chakasara. Maybe ndindi wrong guys, but verse iyo ndaisa apo iyo guys. That's the verse guys. Tarisa imona. The tricky part about this verse ndekuda so ukaenda kuna Matthew, John na Luke, you don't find the detail yefish. But if you come here, ndosaka uchiona kuti maverses aya, when you are reading them waverenge 1, unoverenga ese wocompile, then you come up with something that you really know. And see what's happening here. Marufu is telling us kuti hove dzakarohwa dzese. Why hove dzakarohwa? Because yanga iri nyama, vanhu vaidya nyama. Kana uine agenda handitika against something, you lose focus of other details, because unenge uchida kuti vhesi isute zvauri kuda, so you won't have enough time to research about whatever you are saying. You just simply rush kungonosubmitira vanhu information yausina evidence nayo yakakwana. But chingwa chakazadza matengu 12. Israel yanga ine 12 tribes. Kureva kuti Jesu aivaudza miracle iyi kuti chingwa chababa chakakwana, chinokwanira munhu wese. But hove idzi vadya vanakirwa. Jesu akasimuka akaenda Capernaum. Zvinonzi mangwana vakadzokera pavakanga vadyira chingwa, nekuti nezuro wacho pavakadya chingwa vaida kumuita mambo. Ndobva vamuona asipo kavarenga John 6 inoti vakanomuwana mhiri kwegungwa. Vamuwana kumhiri kwegungwa vakati, Ishe, tachikutsvagai mauya pano nguva iko, kana Jesu hamunditsvage nekuti makadzidza miracle, but munonditsvaga nekuti makadya zvingwa mukaguta. Musabatirira zvokudya zvenyama zvinopera, asi batirai zvokudya zvemweya zvamunopiwa naMwanakomana womunhu, ndo zvinogara nekusingapere. Saka Jesu ndobva ati, aiwa, chingwa chamuri kuda imimi chenyama chinopera, but pane chimwe chemweya. Ndobva vati, aiwa, ko madzibaba edu akadya mana murenje. Zvakatonyorwa zvikanzi madzibaba edu akapiwa mana naMozisi. Jesu ndobva ati, asi Mozisi akakupai mana iyi, asi ndi baba vangu vanokupai chingwa ichi misi yose. Jesu akati chingwa ichi hachina kupiwa bedzi maIsraelites akanga ari murenje. Chingwa ichi chiri kupiwa futi vanhu nhasi nababa mazuva ese. This bread is available. Pavakanzwa statement iro vakati, Ishe, tipei chingwa ichi mazuva ese. John chapter 6 verse 51, Jesu anodudzira zvinoreva chingwa ichi. Anoti ndini chingwa chakaburuka chichibva kudenga. Kana munhu akadya chingwa ichi achararama. Chingwa chandichapa inyama yangu, huve upenyu hwenyika. Saka Jesu anoti chingwa ichi chinomirira my body, and I'm going to offer my body kunyika kuti nyika irarama. Saka now I know kuti sei mana yaita onye. Mana yaita onye because yai represent the body of Jesus. Saka yaitaura kuti kana Jesu akafa Monday, akavigwa akamuka Tuesday anoita onye. Jesu akafa Wednesday, akapinda muguva akamuka iri Thursday anoita onye. But mukamuona aenda pamuchinjikwa iri Friday, Sabata rakuda kukwana, zivai kuti Jesu anomuka asina honye, because the prophecy inoti amutenderi mutsvene wenyu kuti aone kuora. Mwiri wake hauna chivi. He was tempted at all points, yet without sin. Saka because mwiri wake hauna chivi, ane right kuva chingwa chenyika. Ane right kusaona honye, kusaona kuora, nekuti apa muviri wake uri perfect. Saka Jesu haana kuona kuora, nekuti ndiye aimirirwa nechingwa chisina mbiriso. Mbiriso inomirira zvivi. Jesu haana kuona kuora because he was not corrupted by sin. Upenyu hwa Jesu kana ukauwana, you shall live a sinful upenyu usina chivi, a righteous life. Achakuburitsa muupenyu uri sinful, achikuisa muupenyu utsva usina chivi. Jesus only. Saka vhesi chiti uyo akaberekwa naMwari haiti zvivi, nekuti mbiu yaMwari inogara maari, haagoni kuita zvivi because akaberekwa naMwari.
afa Jesu, he resurrected pazuva retatu. Jesu akamuka kuwakafa. Paul anoita take note kupfungwai obva anyora oti pana vakorinde vekutanga chapter 15 verse number 20 anoti Kristu ndiye chibereko chekutanga kubva kuvakafa, because when he died on the cross haana kufa rufu rwatiri kufa urwu. Jesu akafa eternal death, rufu rwechipiri. Akafa ndiye ega akatesta rufu irworwo ruchatestwa kechitu nevese vasingadi kuteerera Mwari naSatani nengirozi dzake. Jesu ndiye akabva kurufu irworwo, saka ndiye chibereko chekutanga. Akabva azadzisa feast yemafirst fruits. Saka Jesu ari muguva aizadzisa feast yechingwa chitambiriso, because he offered his body. Jesu ari muguva amuka kuvakafa akabva azadzisa feast of first fruits, ndiye akatanga kumuka kubva kuvakafa. Saka feast of Passover Jesus fulfilled it. Feast of chingwa chisina mbiriso, unleavened bread, Jesus fulfilled it. Feast of first fruits, zvibereko zvekutanga, Jesu akazadzisa, ndiye chibereko chekutanga. The firstborn from the dead, Jesus, author and finisher of our faith. Saka panapa tiri kuona kuti zveshuwa mafeast aya, maordinances aya airepresenta Jesu. Maordinances aya airepresenta Kristu pachake. Saka Jesu paari kuita izvi ari kubvisa book of ordinances iri kurwa nesu pakati pedu, ari kurovera pamuchinjikwa, ari kushandisa cross. Ndo zvikunzi naPaul, muviri ndewaKristu, waiva mumvuri wezvichauya. And apparently, I also went to a medical doctor for, I think it must have been the company that sent me to a medical examination. All right. And the doctor said, what's happening? I was lacking. He spoke about protein and something else that I was lacking. All right. And he said that, are you a vegetarian? And I said, yes. I've been a vegetarian for 3 months, and he said, never do that ever again. Go and eat meat. Go and eat meat. You're killing yourself. Yeah. Brethren Charity, you want to say something about this scripture? I'm happy, that food does not recommend us. So whether you unowana kana uwani, it has nothing to do with your salvation. Yeah. Yes, but like Pastor was saying, that Mama Ellen White is made people to become vegetarians, thinking that this was going to take them to heaven. It's something that it's regrettable. Yes. That people who went to school were being misled by a school dropout. and yet it's written in black and white. Romans 14:17. For the kingdom of God is not meat and drink, but righteousness, peace, and joy in the Holy Spirit. Umambo wa Mwari hauzi maveji kana nyama yenguruve kana emombe. Umambo wa Mwari huno vavarira nhau dzekururama. Amen. Nerunyararo. Yes. Nemufaro. Yes. Muna mweya mutsvene. Amen. So God was not concerned about punishing the Iconians with starvation to coerce them to come to him. He gave them food even though they served idols. Yes. So it boggles the mind. How did it become a message worthy of your attention when the pastor says, if you come to church, I will pray for you, and you have food on your table? Why? There are the scriptures, particularly the one in Acts 14, where according to Paul, even though we were serving idols, God witnessed himself to us by giving us good rains, good fruitful seasons, and he filled our hearts with food and gladness while we were serving idols. What are you trying to achieve, Apostle Chiwenga? Well,
I want to achieve a place where you may understand that bringing carrots and lettuce matters to the pulpit is very, very disrespectful to the suffering of Jesus Christ. Amen. Yes. Yes. You are lowering the standards of Jesus Christ. Huh? Why would Jesus die to give people lettuce and cabbages? Were not people eating before Jesus died on the cross? And therefore, whatever we shall do tonight, it must not make any similar mistake. Yes. Let us address something far greater Amen. than corruptible utilities of this vain life. Amen. What about a car, man of God? It is too cheap Yes. Yes. for what Jesus achieved on the cross. Yes. Preaching that Jesus will give people cars, you are bringing shame to the cross of Calvary. Yes. You are undervaluing the blood of Calvary. Yes. Those are petty matters. Calvary, my brother, my sister, it addressed a very tumultuous matter, a matter of existential relevance, a matter that addressed something that goes beyond your grave, something that the Aaronic priesthood could not attain. That is what he came to achieve on the cross. Amen. We better not forget. We better not forget this matter. Okay, guys, so this is it. I hope you had fun with me here. Apostle Marufu, okay, guys, I hope you had fun with me here. Tichiterera vhangeri rekuti chikafu chinoendesa munhu here kudenga kana kuti achiendese munhu kudenga kana kuti chinokuita mutsvene kana kuti achikuite mutsvene. Apostle Chiwenga was saying achikuite mutsvene, then murume uyu anonzi Evangelist Marufu ari kuti iye yes chikafu achikuite mutsvene achikuchenese pamberi paMwari, but ari kuti if you eat this food it comes with diseases. Like ndichazokunzira futi some other sermons ake aakaita about these things zvechikafu anoti chinounza madiseases, handiti muri kupaona but I can tell you kuti hakuna chikafu chisingauye nemadiseases. Even chero mukati pork inouya nemadiseases, mombe chaiyo it's capable of giving people diseases. Chicken is also capable of giving people diseases, especially zvimwe diseases zvana E. coli zvinowanzowanika kumwe unana America uko zvinotouraya munhu unotova paralyzed. Hakuna mhuka isingauye nemadiseases. Kana tichida kuti vanhu vave cautious about eating healthy food zvine chekuita nemadisease, hatishandise bhaibheri. Handitika tinodaidza veutano ndo vachatiudza kuti nyama ine chirwere tinoibika sei. Handiti kuti tive cautious about that. Nyama dzinochengetwa sei kuti dzisazouya kuvanhu dzine zvirwere. We don't use the Bible. Nyaya yanga iri panapa ndeyengoti chekudya chinochenura munhu here kana kuti chinosvibisa munhu here. So guys, I just hope you enjoyed the topic, and Evangelist Marufu vari kuda revelation, so because shoko ravo rakanyanyoita nyama, harina the spiritual part of things, riri too physical, too Old Testament, rine malaws akawandisa, haripe munhu freedom. Handiti zvakafanana nemalaws eku Old Testament, they enslaved people. Angaine kakuenslava kaaita, so that is why achizonzi iwo it is some sort of bondage yaunenge uri, and Jesus came to free us from the chastisement of the law, which is also regarded as the schoolmaster
the law here inotonzi the schoolmaster kuti inototi pinda mugwara whether you like it or not. So you find out kuti panenge paine kamwe kakutsimbirirana karipo palaw. It's not freedom. Law is a curse. So the more you keep preaching the law is the more you keep suppressing us. Unoita kamwe kakutitsimbirira so kana muchazonofara makudenga ndo katype gospel iyi rakaita seiroriri rinenge richiparidzwa naMarufu iroriri rekuti it's all about the Old Testament. Muri kutidzosera kumaJews handitika, of which we were not Jews. We were never Jews. The Jews didn't want us to have these Old Testaments. Jesu paari kuuya achitanga nesu coming to the world is starting with us pa New Testament, because the Testament inopfuura kana the testesa afa handitika. So why do we have to go back again to the Old Testament? Iye Jesu akatangira nesu pa New Testament. Pauro akatumwa kuzotiparidzira isusu tanga tiri maGentiles, because now hatichazi maGentiles ka, because there is now neither a Jew or Gentile in the New Testament. Pauro haasi kuuya neshoko remaJews kwatiri, ari kuuya neshoko raJesu rakazara freedom and salvation, but instead tiri kunonotora mirayiro toiimposa pavanhu, and they find out kuti that's when people take the part they want about the law, especially now ye tithe. You see now. So ndo patinozotanga kuzoita ma-problems whereby people use the laws to put fear, to instill fear inside of us. Once we start fear, then they have control over us. And they don't give us freedom as children in the New Testament. So I don't know what you think, guys. Ndakuratidza iwoka kuti Marufu abuda musaga apa handitika. Ndakupa evhangeri Apostle Chiwenga vati chikafu achikurekomende pamberi paMwari. What more would you want? Zvandataura pekutanga I have fulfilled. Zvasarira kwauri wewe kuti uite like, share this video, subscribe to this channel. All we do is analyze. We don't watch for entertainment. We analyze the videos. Tuone kuti zviri pachokwadi here zvese zvikutaurwa. Dai handisina kuri analyze, you were never gonna notice kuti mukuru pavari kuti hanzi hove vari kutotaura zvavo zviri mumusoro mavo. Handiti muri kupaona manje, because the guy is indoctrinated. The guy is under the shackles of religion. So he misses that. I hope he even sees this video and correct himself. Kuti gwaro rinombotanga raverengwa first usati wauya uzoita sei kuzoparidzira vanhu. So ndotozombonzwirawo tsitsi vanhu. I don't know kuti zvinenge zvichifamba sei kwavanenge vari ikoko kwavanenge vachiparidzirana, but I just hope kuti Mwari vanovaitira nyasha. So with that being said, guys, I'll see you on the next video. Peace.